In a disturbing trend of armed robberies, the Zimbabwe Public Police (ZRP) has reported 2 significant incidents involving cash theft and violence in recent days. Sabina mashoko atiri kuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe vanhu vakutosaiza aiwa mabanks, vanhu vakutosaiza aiwa ZRP, tichiona mabiro avari kuita haunyazi kuba zifu munyika, hamuna epolisi, hamuna vanhu vanoenforsa mutemo. Samina mashoko atiri kuona kuti aiwa pane another cash robbery inoitika. Ndoti bosubscribe like turn on the bell kuti naumwe kudani kwamuchinzi. On October 16, a cash in transit vehicle belonging to a private security company was targeted while transporting $20,000 from Beitbridge to Mtare. According to ZRP, the crew offered a lift to 2 passengers at Lutumba Service Station Center and Machiloni Beitbridge. After dropping the passengers off at Rutenga and Gundu, the crew discovered that a metal box containing cash was missing. Upon the arrival at Gundu, the situation escalated further in a Belmont, Bulawayo on October 15, where 7 armed men raided a local steel company. The robbers, armed with pistols, tied up 2 security guards and 12 workers using shoelaces. During the incident, one worker was struck on the head with a pick, highlighting the violence of the attack. Nomashwa tiri kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe vakomera mabiro avari kuitiwa panapa tinoona kuti cash in transit vanorobhwa 20,000. Toona futi another robbery inoitika futi kuBulawayo. Tinoona kuti mabiro ari kuita vanhu ava ava munyika yeZimbabwe. The ZRP kana law enforcement officers vanofanira kutombosunga dzisimbe chaiko. Hamungati munhu anosungwa nemashoelaces kuuya kurobhwa mari, hakuna zvinhu zvakadaro. Matyiro rudzi iwawo. Zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe tiri kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe security hamusina zvamo. Vanhu vakutotya zvakutofamba nyangwe nemari dzavo, nyangwe nemamillions avo, nyangwe nemari dzemabhizinesi avanyaziva kuti aiwa anytime togona kurobhewa. Tudze mafungiro enyu mutudi pamusoro pechitiko ichi. Ida kupe section baby. I'm smart, subscribe or like and turn on the bell.